Hello guys, how are you guys? Yes guys, how are you guys? Are you good guys? Are you good? Are you okay guys? Muri boy iti wangu iti fast. Iti fast. Nasi weekend. Tuda kubika varutsi. Itai fast guys. Itai fast. Muwe onya eri pano. Guys, kuti ndipo patashike here senyika. Ndo patave apa. Senyika. Uyai guys, come through. Come through. Tripa 160 guys. Famba ine bora dedza iva motega iva share the life. Share the life. Da kuti tiunze sisa pana apa. Vataure kuti vanochemei. Vari kuridza miri kudaro kuridzira miri yemurume womunhu. Sva unoridza miri kuridzira murume womunhu. Kuridzira miri yemurume womunhu. Kana ndimiwo guys. Famba ine bora guys. Dedza iva. Haino kuti vanhu vari kuma sleep over. Vamwaenda kumachechi, vamwaendepi. Asi aripo ngavauye tionesana. Ngavauye tionesana. Right. Yes. Ngosvika pa 300 guys. Ngosvika pa 300. Kudabananza kuda kuita macolored nails like. Okay, alright. Anomecha kapese. Unopfeka chauroda anomecha kwese. Mirai muwe miri yacho. Mirai muiwe miri. Mirai. Itai fast guys, itai fast. Akanaka ari simple unopfeka chaunoda. Itai fast guys, itai fast. Sarani vanhu shoma tisvike 300. Iti kwaina advance ashall come to my inbox sitting nai zvako itotora zvako iwe advance tora munhu uyu. Nai tora munhu yangada kuchemera murume womunhu. Tora iwe zvako munhu uyu uri single ucomforte ashall. Medulator, thank you, Medulator, thank you. Imira uwe Ishibel mira Ishibel nini so kumasajisha. Ndudziroka bam ndizati murume wakanfarira padiaries. Nduzozvimba munibudza tini. Kana sipe ndimboniso zvekumamasa. Ndinokumbira comment section 1. Ku thread yaikandwa iya uko yabamnini kuti masaji so hard because musana wakaoma nemanozi. Ndudwa kuti ukadodai uchikwesha kudai zvakazvimba kuri kugwadza. Thank you Jackie Brown, thank you. Kayasima. Ndadzoka kusvikirana nemashure ewaya right. Nyaya yakamira so guys. Anzwi atizivi zvapingiso. Nyaya yakamira so guys inzwai anditi pane mumwe wedu anyora mucomment section kuti wedu ekandirutsvaga munhu kutaura naye ndodofa stress anditi then pa thread yo yakandwa nabami kuti kumbira chauri kushuvira nhasi pada unogona kuchiwana andimaona anyora ipapo ndobva ndatoiona comment ndikati okay atisi kudai atidi makezi dzemasuicide asi iri kundibaya iri rari right one atidi makezi zichi emasuicide ndikanditaure nemwana ndobva ndati chii ndobva ndapa nhamba abva yakwata akundondedzera nyaya mirai muwe zvekuno nyaya akundondedzera nyaya. Thank you Valentine. Outfit ndikuitengesa. If you want to use this outfit chisketi neka uyu zvipfupi zvimini zvese zvekungo dai ndinazvo animaona ndinazvo zveoutfit right. Akundisendera atimira ndikusendera maaudio ndasi ndiri munhu arongobonongora miri ndikati kuchiko chokuitika saka ataka ndikusendera maaudio anditi nyaya zvoisara kuzasi indikugwa maaudio ndarongobonongora miri handimona mbopazosenda yake audio yekupesira ndaoma nekuseka guys ndaoma nekuseka ndikati saka kune maashawa kutoita zvokutochemera murume kudai so zviri kufamba sei saka kwanza asiye mhuri yake kwanza aite sei saka mwana uyu was stressed but ndamuudza kuti iwe unopenga that stress he has to stop now and he has to go now
Ini diaries, I'm not nurturing magwara. Murukunzwa. Diaries, ladies. You are not following a coward mother. Hati murukunzwa. You are not following a gwara mother. Hati munonzwa. Shokuti mimi munotigara mchituka itinita munozhuwanepi. Munozhuwanepi. Ndeipi road ya murukuchema imini ya murukufamba naye andisina kufamba naye. Yandisina mboya pandika kuudzai kuti guys ndakafamba naye road yakati. Ndeipi. Kuhuri nyaya kuti murume azodai handina kuudzai nyaya ya Veronica iyi. Handina here kukuudzai nyaya ya Veronica. Handina kuudzai. Ndiyo ikanyaya yemurume uyu. Ndiyo kanyaya yemurume uyu kai kudai kunetsa. Handimaona. Saka unochema kuti stress, kuti so stress ne ashawo. Ashawo. Kuti so stress ne ashawo guys. Kana ndamudza munimira kuti hazviti. It will never happen. It can't. It won't. Hazviti. Guys, saka mirai mutange bawa maaudio. Sataenda fonera ashawo. Ashawo ndoda kuti andiudze nyaya yake kuti problem yake iri papi. Kuti aridzeme ndoda kuti andiudze problem yake paari. Muningi wangu I know tiri comment section. Pano chiginda goria. Urukunzwa chiginda goria. Imbande yako. Hakuna munhu anobva kunze kwachachikudza what to do in your house. Handikunzwa. Hakuna even your own husband yakukanganisira. Usavhundusirwe. Sometimes tinoti varume vakaya ari yakukanganisira. Oyo oti ho hanimona itova taduka because takaudzwa kuti submit tochika kurambwa. Iwe stand your ground. You are the woman, you are the queen in that house. You are the mother of that house. Handikunzwa. Kana abaiwa murume wako iye ngaatute twake iye abude arame pasi. Iwe usara kugara pamba pako nevana vako. Handika otherwise there's a temporary ninong. Hakuna zvinozikanwa. In 2 minutes join 2 minutes uko. Anoona unomona puri nechibhegi after some time akudzoka kumba. Nani kana michigodzokodza nyaya yangu magwife ekeojo. Ndakaitaura pano. Ndanotsvaga live iyoyo unyatsa kundisa ndichitaura. Nokuti ndinandidi kuti mucheme hazviti. Ndozati makawanda muri kuchemedzwa apa. Makawanda muri kuchemedzwa, makatowanda muri kuchemedzwa apa. Musatombobvume. Mirai tiwe kuma audio. Mirai muwe. Kongo ndandi yini wenza ukuthi kuyenza ngathi uyamthanda upretend ngathi uyamthanda kahle ufunani kini ngoba kuyabonakala ukuthi nje umfazi wakho mayikwatile wena ukhetha yena over yonke into awunayo indoda engameli isithembu kwanzi iwe murume iwe unoda kuti each and every time unondiudza panenge patete sangane mukadzi wako unochuza mukadzi wako usingachuzi inini handi uri gwara remurume haugoni kuzvimirira kuti uite barika hani muri kunzwa ari kutaura nemurume ashawo uyu ashawo ari kusendera murume mameseji hani maona ari kusendera marume maaudio why tembona ipi ausindoda ngameli sitembona unamanga umkhosisi kahle kahle ufuna mina nami ngizale umntwana kona uzomdampa kahle ufuna ngizale nami kona uzokwazi ukundampa kahle uzo inhliziyo yakhe revealed ukuthi udampa umuntu manje nomntwana yini leyo yenzani usithi wena njengendoda kuyakwehlula ukuthi uhle uvele umele iqiniso umama kathi afana sembonile uzomtshela ukuthi awungazi mina unamanga umthwele ku social media mazhiwa kwanzi saka iwe kudza maita kusatsa kudza maita fara chokwadi kuti iwe kudza chokwadi kuti ndoda kuchabarika handika unova tumna maita fara undizivi murume kana chihura ashawo kana sangana nemukadzi wake hakuzivi kana asangana nemukadzi wake ashawo uzikamwi please stop forcing men kuti vaudze vakadzi vako kuti vanokuziva hauzikamwi period handika period murume nefanira akaudza mukadzi here kuti mukadzi pakazviziva kuti mukadzi uyu handimuzivi ndakasangana nemukadzi kusocial media hanimona saka ashawo ndio zvaari kupengera izvozvo ashawo guys I'm here representing my own I am representing my own dad today inzwai meeting after 3-4 months uzomtshela iqiniso or lento vele yami nawe ayexisti kahle kahle manje ngiyakwatapha kusukela ekuseni hayi hello uthe mina ngiyakuziva unamanje angiphenduli mina wena yini leyo ufuna kimi ngaka ufuna iphefumulo wami wayengantsheli kahle kahle ukuthi ufunani kwenza ukuthi nami ngibe kwazi ukuthi ufunani ukwazi ukudlala lo mdlalo odlalayo mina ngi-understand le game oyidlalayo mina wena yini leyo yenzayo nitshela it's not like i-break up yambulala umuntu wethu ungdampile awungidampanga it's not like ngizokufa or something yini leyo yenzayo kwala le ndoda mina ngizwani nalo kwaya ndiwisani negwara remurume udza mukadzi chokwadi kuti iwe uri kuda kundiro unoda kufunga kundiroda vakadzi 2 handika zvako zvokuti iwewe wakandiwanda kusocial media ndiwani manje ini ndichange ndichikungo kuwhatsapp
mukadzi wake. Saka murume kana ari kumba vanoashawo vanenge vachitexta mawhatsapp muguruva asingapinduri. Uyu muhure nezvari kupopotera kuti ndinotexta haudairi izvi zvinotexta usida. Saka ndichange ndichingo whatsapp usiku hwese. Ini gwara remurume handiwisara udza mukadzi chokwadi kuti unoda kuchabarika. Zvavanenge vachinyeperana vari tuko vachinyeperana ashaura kuchita into reality. Mirai muwe mundevere munhu uyu haasi muzulu mundevere aneta nokujaivha kuzheoko aneta nekuhura kuzheoko akuda kubatira imba yomwana wangu panapa kuti achinogara imomo manje inini ndiri pano inini vamai vemwana uyu I'm here iwai ndevela we aukaze vele waba nendaba nako umfazi wakho mayikhuluma uthithizela wenze yonke into leyo yona ayifunayo ukuthi mina ngizise njani akwazi ube nendaba nakho anginendaba futhi anginankinga nalokho mina anginankinga nalokho uzisa njani ngiyazi mina kuzophela ngizoba right angikwazi ukutshela iqiniso ukuthi wenzeni ungayenzile kodwa kube uyindoda eneqiniso ukuba uzokwazi ukumtshela iqiniso umfazi wakho ngoba sekutholile ngaye. Ngidiniwe ngawe mina ethi ngikhathele mina ngiyakuthanda kodwa ngikwazi ukuphila nempilo yami yonke anginandaba nendoda ufice vele ngizitshele ukuthi ngizokhulisa abantwana bayo angeke ngizale phela mina ngaphandle kalethi no-blessing anginandaba mina nezikhathi ezayo awuzisele buhlungu ngirayidi awuzange ungikhethe mina langalepilanga ngitsho pangukatshela tiwangithethe ezokideliweni yakho esibili manje mina sakumele ngile ngalowo buhlungu bomfazi wakho futhi angeke ngikwanise mina ngidiniwe mina ngikhathele ngikhathele ngisayifuna ukuthi ngibe kude nawe nomfazi wakho nikwazi ukutshela isikhathi elisidingayo mina ngiyazi ukuthi awundithandi kodwa ngiyazama ukuqiniseka ngoba ngingayifile le mpilo engiphilisa yayo isikhathi eside akunandaba yizoba right mina yethu hlukana nami vele ngikhathele ngalento yakuthi kohlisa offline ukuze lazi ukuthi sekusale mbhedini sembele ngidiniwe mina ngikhathele nami ngikhathele mina ngawe ngikhathele mina ngidiniwe mani it's not like $1 ngifile mirai muwe ngizoba right futhi ngaphandle kwakho imi muri kuzviwa here zvekutaurwa apa kana kuti muri kungomhanya kana muchiti kwanzi ashauriri wrong papi you are surprising me tandiwe feziwe mangana so you see everything right ndichaenda nemaaudio kumberi kuti ari kuchemera murume kuti udza mukadzi wako kuti kuchemera kuti udza mukadzi wako kuti udatabarika like really and you don't see anything wrong in that murume anakwenda mukadzi wake anoti ndikudabarika murume ari kuita chihure andi ashauri namwana ashauma madofuka iwe unonyatsonzwa ndeveni tandiwe wanzwa ashaura tanzi uda kuti ndiche mwana
kuti ugondidhama ndine mwana. Manje handiti hana mwana, haasi mukadzi wake. Handi akaenda chizoti uyu ane mukadzi wake nevana vaviri. Handi ari kuti kune murume ndirore. Handika why uchiti iwe unoti you can't see anything wrong. Saka uri kuda kuti ainzazwe nemukadzi womumba. So you want mukadzi womumba kuti asafe because you can't see anything wrong zvikuitwa nemukadzi uyu nemusikana uyu. You can't. Tikuenda nemberi da kuti uzonzwa kumberi uko maaudio ake musikana uyu. Desperation yakadaro handisandamboiona. Chero nhasi ndikaenda rabwagaisa handichemi. Handipo chemi. Kwekuenda ramigwa kana kuti munhu akunoenda kuchihure ake buda uende kuchihure undisiye. Ndikatochema kuti maaudio ekuchemera munhu kuti udza mukadzi wako kuti ndikuda kuti uri dabarika uri gwara remurume hausogona kuudza mukadzi wako kuti uri kuti unofanira kuti abarika. Pilo toke vanenge vachiudzana vari tuko vachinyeperana vari kukona uko ndozvanoda kuita into reality. Asingazoti murume kana ane girlfriend anonyepa ndiani. Asingazivi kuti murume kana ane girlfriend anenge achitokunyepera ndiani. Inga maashawo mangwara wani mazano motoziva kuti apa ende kutongodlawo mari nchidarika zvikutaurwa pafeki as long as mukadzi aripo kumba ndezvefeki. Ataura oga kuti ndinoisa mamekana wangu shokumba kwako haudairi mameseji angu. What is that? Achikutaridzi kuti uyu munhu uyu ari kuzipita mukadzi wake. Hakuna second marriage, hakuna marriage chitu yari kuda. Hazvimuudzi musikana uyu. Munhu ashakumba achadairi mameseji ake. Iye ari pane chingofona chete. Uyu munhu adaire. Handi kwani 7 o'clock kanga ushakumba handichakozitara newe. Muri kuzviwa wani. Unogona ndevele uri kudzozviwa. Unozviwa wani zvekutaurwa. Dai vanga vari munhu asingagoni ndevele ndaiti maybe probably hapana. Hakuna more to the story class. Handiti ndikumufonera here. Imbomira kutsanga mamanya there's more to the story. Hakuna inzwai zviri pano. Musikana yakangonyengwa. Handika manje apa. Muri kunzwa? Akanyengwa manje apa. Ndio patove nehondo. Murume manje nenyaya kuti akutumigwa izva chiblackmail nekuchema kuri kuti munhu yana mimba hana mwana. Hanoona murume akuti kune mukadzi toda kuita mukadzi wechitu. Zvari kuudziwa neashawo. Mukadzi ndikati akatibuda. Chibuda mini kunogara kwamunogara. Mwana uyu angati tikaenda funga kuti property yedu imba titengesei hako ngati unopenga. Antatowida chekubuda. Ngachibuda inde. But still murume asi kuda kubuda achienda kumusikana. Murume ari kuti ndinoda kutsvaga imwe imba. Kana wandidzinga pano because mukadzi akanongedza zvemurume akachibuda undisiye nevana vangu. Ati nemwana umwe ane 11 months handika ane problem yepahata anofanira kuita operation. Hanoona saka aite stress remunhu achawo ari ku imi kana uri mukadzi chero uri ashawo respect yourself. Chero uri ashawo learn to value yourself. Handingabudi paaudio ndichemera murume guys. Muri kunzwa ndingashonaenda kumbanje. Ashawo munhu hustling yakasiyana handiti. Asika naona kuti munhu anodana naye mukadzi wake. Handika ari kutozoti I respect my wife more. Iwe unoda kumbanidzira tanzi imuudza kuti ndinoda kuti vakadzi too. Like really for what? For who? For when? Kuta kuchuza kuchema kubuno kuta stress kuta mafindifuwa kuta stress ngiyakutanda but wena vele haumvalui. You want to be valued. Who are you? Who are you? You want to be valued when? Who are you? Kuchema msodzi kutambisa msodzi chengeta msodzi yo zvinoda kuchema aka yuko chema fobzuko zvitori nani pane kuchemera murume kuchemera. Munoona kuti varume tinovakoshesa sei guys? Munoona kuti nemhaka yei varume vachiita zvavanoda. Ndinoda kuti mudzidze chimwe chinhu one. Do you see why varume vachiita zvavanoda isusu vakadzi? Because we show our desperation to them. We show our weaknesses to them. Guys, kana wafunga kuchema ndochema uri one toilet. Muri kunzwa? Kana wafunga kuchema enda unovhara door mutoilet uri one. Ucheme stereki imomo kusvikira sata nadona. Hauchemere munhu pamaaudio. Yezvo maaudio akapinda mumaoko emukadzi. Yezvo maaudio auya kuna Simeni waya nemaaudio padiaries. Hana kurogwa momo. Handei nenyaya. Uyo. Continuation of crimes. Oh.
You see? You hear? Murukuzvinzwaka? Auzange wangitanda unambovira wakandida. Siri ndikuda. Mama yo. But guys, continuation. I don't continue. Kwa madlozi angu adi. Kwa madlozi angu handidi. Madzimu yake handi haimudi. Siyana ni madzimu wako mapinda mapinda chure. Kwa hizi mosha ya beriki wangu yakawira kwa ntini. Kwa wakati uchazo mtata wena uchazo nitora ukohlekele wena une kohlekele zora kudi une kohlekele wakandira mambere mukadzokosa kocha zobvumarini wakandira mambere mukadzokosa zobvumarini kwandida kushandisa senemu yako moti kwa inzi kuchikanganisa imi wai kwa inzi uda kushandisa senemu yako edi uruda vudo kushandisa senemu ya edi ari kontinya uyo kwai mama edi ndakavavenga kutovenga mukadzi womunhu handisini guys mati kwai achawana achakanganisa tandiwe I want to send request tandiwe undiudze kwanzi ndakavenga mai edi ko mukadzi womunhu anomuvengerei apinda papi iwai kwai munhu umwe ndekwana anondida akandiramba kashanu pamberi mukadzi wake
Mirai guys, iwedza handisika izvakuchema twa chii vabereki vangu ndora nemhosva chii ko zvese history yake zvinei nemba yaAD. Guys, ngativei honest. Handika zvevabereki vake vakamudhamba handimoona kana kuti zvehistory yake yakudhara zvinei nemukadzi uyu naAD uyu kuba kwaAD. Guys, saka because of our personal histories handimoona, because of our personal histories isusu munhu kusaka because ndine personal history ndokamba kuno blackmail murume nehistory kuba kwedu. Come on guys, hello dear. Hello, zviri Semeli. Muche zviri sei? Nyaya ndiri kuinzwa ne. Ngatitate both side. Murume uyu akapedzera musikana uyo time. Achimutini ndichakuda this and that, achitaura zvakawanda. Munhu obva aperera. You understand? Ari kutaura nezvenyaya yekuti wakandipika kumukadzi wako anditi background uko vaitaurirana kuti inini ndichamira newe ndichaita sei. You understand? Musikana uyu anenge anotori nekaproblem, so ari kupinza zvekumba kwavo zvemadlozi ekwavo zvinopinda papipa. Anenge achitori mental disturbed musikana uyo ne. Ozowana murume uyo obva amuwedzera achinoita kuda sezvauri kusvika paThe end. Saka mukadzi uwo muhombe hapana chaaita problem. Handitika atori right. But sisi vanhu avo ndo vanotori neproblem, vakafunga kuti zvavo zvaita. True. Saka anotoda counseling. Ndonyatsokunzwisisa language yaari kutaura. Atori desperate. Right. Wazibona wasara zvakanaka ipa mapasi apo pandapaona ndapafunga nditika. Asi mese musikana uyu haisi ndofunga pani kuti yataura kuti ndakamboona mumwe murume kusure akanditamba rafa ndika akazodidi handiti zvino munhu akaishinda akafuta dai. Haisi first marriage. Handika ari kuna second marriage. Zvingani zvamunoudzwa nevarume kunzoko murume kana nemukadzi wake zvingani zvamunoudzwa kuti muzatukunya beko zvingani muchitoperera kutoda munhu nemwe wose achizviziva kuti apa pandiri kuda munhu wangu nemwe wose asapa disrespect apa ndikunyepekwa zvingani taura zvingani Semeli varume vanobhilivhisa kana urisina kukwana musoro unobhilivhisa zvokuti pane mukadzi aripo pekuti uri kuramba. Alright, these are the facts. Mukadzi uyu mukadzi akuramba, murume akuramba several times mberi mukadzi wake. Seven kukatsva kumba achadari mafoni ndiye adaro. Andika akatsva kumba achadari mafoni ake. Andika tuna mawhatsapp message cheo achadari ndanga zvemhuri yake. Andika wona uchibhilivhiswa. Mukore uno 2023 wona uchibhilivhiswa. Wona uchibvuma kuti chokwadi inini ndichendozokuroora ndondiwa ndicharoora. Iye ndiye kuudza mukadzi mwanza kuti murume uyu kuti udza mukadzi wako chokwadi kuti uda kundiroora. Zvani pachinyepera vari kuchikona uko. Vakati vakadzakadza kuti vari mukadzi wangu akafa. Vakati ane problem musikana uyu ane problem yemental haasiri right. Zvinhu zvaanotaura hazvisiri zvinhu zviri normal. Nyangwe uchibhilivhiswa sei haungambozosviki pakuchema kudaro kuti hanzi kuchemera munhu ane mukadzi wake anopenga here. Handitiwaona ndopanaita problem pakuti especially pakuti udza mukadzi kuti uda kundiroora ndopanaita problem pako. Handiona ndopanaita problem pako kuti kwanzi aihe ndozonda mukadzi wako ndiyamuzonda umai uyahlanya umzondelani umunikazi wendoda uyahlanya uzondelani indoda vele inamanga lowo madoda lawo akamba amanga lowo madoda lawo indoda kayifuni ukudla into yangapakathi leyi vele bayakhuluma amanga uzopromise ukuthi ngizokuthengela ibhanoyi ngizokuthengela yini bakhuluma amanga nje kuphela. Yes. Sikuya ane mental problem mukanyatsokuteresa zvaari kutaura ka ane mental health haasiri right, haasiri normal. Unoperera kusvika pakudaro Semeli anotori neproblem ungachemera chikomba kudaro izvo kurisa kucha 3 audios achingorira kurira kutopedza
ina ndisifura vanopinda nemoyo murudo handisifura vatu vakadzi vanobhilivhiswa tinobhilivhiswa takabhilivhiswa tese kudhara handika asi ndaramba nyaya yekuti munhu aramba chiri kumirira here mamwe maashawo nekuchema kuripresentera mamwe maashawo nekuchema harusi rudo simeli anotorwa neproblemu mukadzi uyu nyatsoutarisai zvaari kutaura amadlozi wami unkulunkulu wami this and that right. Thank you. Okay, thank you very much my sister ngatigomufonera timbwa kuti problem yake iri yes what a sharp guys kana ukanyimwa nemurume womunhu antika hands custody given towards those with mental disease yangu ukanyimwa nemurume womunhu guys musa expect more hanti muri kunzwa don't expect more ukaona wazopindawo panyanga aiwa vadzimu vacho vari kutagwa patodzimu vangwanifuratira apa vanenge vakakutendeukira vanenge vakakusekerera vanokupinzawo paposition handiona panosongogara ukatisira tinopinza paposition guys nokuti unochema ukukomita iyo suicide uchifira munhu asina kana basa nevakutoita zvemhuri yake muri kunzwa izvi zvitoda kubva tatongozviadhisa nokuti vanodanana nevanhu vakawandisa handika vakawandisa vanodanana nevanhu vavo tichitokura takabudanana nevanhu vavo guys chokadinga chingotaurwa hanimona takabudanana nevanhu vavo hanimona but kuzochema kuburisa musodzi kunyatsadonedza musodzi ndakuindodza musodzi ndichemera munhu guys ameno kuti ndiri wrong here asi nimi mashawo ari pano padialis mashawo dialis ashawo tarai chokwadi kuchema boy uchiti kwadzi ndinovenga mukadzi womunhu kuchema boy kana mukadzi womunhu uchigara wakazvitinya uri uko uri usingatombodi kuzikamwa ezonge zvako zvichiita renda kwechibhadhakwa uchitiwa take care of koko uchiiswa kumabharenda uchidini hatini zvitu zvauri kuchida kuchema boy guys mashawo ipadialis tell me kuchema boy aramba ADC kwanza kuchema maya taurai mashawo ipadialis taurai asikana kuchema boy ayo mashawo wangu taurai mashawo taurai tiwi hello yes ashawo mushe ndiri bo ashawo bo here kuchema exactly so uri ashawo kuzviziva kuti uri ashawo kusangati hello ashawo bo here kuchema ndikandifurira kuti ndosaka furo kuchema ndosaka kubvunza kuti bo here pakuchema and aungambomuchemeri and other thing ndechekuti mawanire aunoita murume iyeye kana anga achihura achakuhurira newe mumereji yako kana akazokuroora haangofaka chinjadzira dzake ngesaka mukadzi anenge anopenga kuti haasi right musoro sarurwara ifunga kurwara I think pamwe ane problem pamwe ane some childhood trauma or something pamwe akakanganisa pamwe anga asina baba vake anga asina father figures pari kuona munhu muri vakangoti tokuda she feels kuti arobva atoperera ikako I think ane pamwe childhood trauma tingamuseka zvedu but I think she needs help she doesn't sound like she's okay thank you ini kuchema ndisikura but ngacheni but kuchema here kuchemera murume womunhu paaudio kana kuchema imimi munombokwatsiwo ikuko kwamudanana nevanhu vani vava munombotori pane papo kuti uchitomuda munhu wako basi hazvikwanisi kuti avepo anoona uchitomunidha because ari kumhuri yake anoona hausi unopinda mumba mako ngochema uri wanero kuita msodzi yako ungaita nemaziaudio uchichema kutumira munhu aiwa zviti first haugoni kumufonera outside of hours unotoziva kuti munhu afumba nemukadzi wake you do not interact nekuti haumutombozikaniwa kuti uripo unokuita zvinhu kuita normal haufone unless iye akutekstira ati yalondo aunopindura yes kwete kuchema uchirekodha maaudio chema wega pinda mubedroom nyatsochema mutoende chinyatsokunongomora mirekodi 1 usarekodi chero wakapromisa ndege chaivo thank you very much my sister ngatimufonere miratiwe alright sharp guys haiwa kana ini kana ukangoita shawo rangu repano padiari zvinoita basa pane audio yandiri kuda mirai pane audio yataura zvandisina kunyatsofara ndoda kuona kuti vanosvika kumaextent api handisa toka patimosha ificha yavanyamuka vantu
ugijime futhi emfazini wakho ujike futhi ubathiyelela abantwana uyenza ngathi awukwazi. Yile nto kuthetha uyiphila wena njengomuntu ozibiza ukuthi uyindoda. Ukhohlakele ukhohlakele, you are the devil himself. Ukhohlakele wena bhuti. Umuntu engaphezulu uyamdampa ugijime emfazini wakho njengoba uyigwala nje. I live in pregnant, you don't even care, you don't even notice. I'm even pregnant. So one right you. Pane andri kudamira I see. Name iripiko. Nei nditroka recent I know kuti you are watching mwanangu comment section. Pane ya panyora kuti kwanzi ndakafamba ndikakuti mukadzi wako akudlisa ungoramba uchikutendera muyadhi wakadlisiwa. Nditoya ndiri kudayo. Nditro recent. Please listen that one. Muone kuti desipoti nitresvika papi. Akatosvika pakunofambira murume womunhu. Kwai ndikanofamba ndikaudzwa kuti wakadlisiwa unokuita basa kutenderera muyadhi nokuti wakadlisiwa mukadzi wako akudlisa. Come on guys. Come on. Muningina ndikandire audio yoyo yekudlisiwa iyi. Ndikandire audio yekudlisiwa. Tunesi. I see. Ikupi. Ivo. I see. Name ndikandire yekudlisiwa iwe audio. Ndobanyora message. Antika. Ndobanyora message. Varume ava chakabata mirai. Ndobanyora message shikanzi. Ndiye msikana uyu. Antika akaisa chinhu chakadai. Chimunjeje chiri pano emoji chakadai. Shikanzi ubhizi ngani. Then you say I am ignoring you. Are you serious? This is gonna work if you can ignore this much. If you can ignore me this much, Dimara, you think this polygamy is gonna work? Polygamy is gonna work. I mean, all right. I didn't think that you are strong. You are strong. You are strong that enough. I mean, that enough to take care of 2 wives. You are a coward, and you are a coward. No, but Muruma Pindot High was sleeping. And you are even oversleeping these days. Now, even 1800, you can sleep until 6:00 in the morning. Antika, I'll call you later. Shiganzi, we'll call you in. Antika, don't bother yourself. Good night. You too. You were supposed to tell me exactly what is happening. Don't try to call me. You are a liar and a cheater, and at the same time, dump me. I knew it that you were pregnant and dump me at the same time. Thanks to God, I am not pregnant. And it's like, really, you are a fucking crazy. You think of me that way. Is it a crime to you that I am spending the day with my family? Yeah. Why? But now, do not message about right? Like, really? Are you fucking crazy? You think of me that way, really? Is it a crime to you that I'm spending a day with my family? It's fine. I'm not existing. I'm not existing Saturday. Saturday you were with them. Why, guys? It's fine. I'm not existing. Saturday you were with them. I am not existing. It's okay. That's why you don't want to carry my okay. Guys. That's why you don't want to carry my baby. At least you told me the truth. Antika, just dump me so that I can know my second step. You love ye more than you love me. It's just that she don't like your kids, and because you like her more than your kids, just break up with me. When Murumo, where is this all coming from? Are you drinking that side? Never. Right? It's right. How do you want to pregnant me? Because you know that you are over the moon with Rose and Charlotte. You are doing a dumb cards. You allow her to talk to me anyhow. And because you don't care. Right?
ndobva mukadzi murume apinda kuti you know that I've had enough of your disrespect, talk to me when you are ready, treat me well. Ndobva mukadzi ati who are you with? Who are you with over? I can't be your second option. Ndobva murume anyora kuti really, then choose, then don't waste my time. Murume ndobva ati yes, I am tired of this game of yours. I know you are mukadzi, I know you trust her more than me, just back off, right? Murume ndobva ati what time of yours I'm wasting? This is why you left for you, bro, is it? Uyangidelela, I see. Yane, are we having a mukadzi ndobva ati are we having a baby? Guys, are we having a baby? Really? Why didn't you just say so? I'm happy to hear that. Hey, you are cheating me. I don't want to talk to you. Murume ushu. Antika murume ushu. Oh, mukadzi ndiyati, are we having a baby? Really? Why didn't you just say so? I'm happy to hear that. Murume akati, hey, you are cheating me. I don't want to talk to you. Antika mukadzi akati, let's break up. I'm tired and stuff. You are just using me, Eddie. Serious Eddie. Where are you, Eddie? Antika where are you, Eddie? Serious Eddie. Where are you, Eddie? That's Pindura. Nobody does Pindura at the Chinese place. Murukazi Vapindura. Oh, so you are having fun, yeah? I'm drunk now. I'm going home now. I love you so much, my love, or wife to be. On my way home. I love you so much. I see you. Saka murikuona zvikuitika apa, murikuzviona kazvikuitika, mazviona kazvikuitika. Musikana ari kuti ndoda kuti nditse nhundu, hanomaona nditise nhundu kuti ugosira deal rokuti ndiite your second wife. Handiti mukirume ari kuti saka imhosva here kuti inini ndine kuspenda time nemhuri yangu. Mukadzi musikana akati ini hausenya kundida, handiona urenya kutuza mukadzi wako stereki kudarika inini, saka unoda kuti nini ndidini. Uyu murume anotoenda kumwandura achidzokera mbako kasina mbosvika kwasisi hanimuona. Saka guys pakadaro hanti akamuudza kuti wife to be, but can you trust that Nora? How many men have told you kuti I'm going to make you my wife? Are you their wife? Are you their wife? Are you their wife? How many varume vakadanana navo iwewe? Wakadana navo iwe varume vose wakadana navo iwe nevanhu vavo iwe. Taura chokwadi. Vangana vakudza kuti don't want to kurora baby. Kumba kunozone maproblems akuitika. Kune matata kumbako. Mukadzi asi kutomboda kurana kundisema. Mukadzi asi tutonedzana singaiti kana kutonzi akafa. Wakarogwa nawe here. Wakarogwa navo. Zvimwe zvongoda kuuza common sense guys. Kunyatsodza kuti varume ava vanenge vachingotaura zvokunyeba. Kana murume ada chinhu she pakati pemakumbo ako guys, hapana munyuwani wekunyengwa apa. Hanimuona. Kana manyanya murume ada chinhu chepakati pemakumbo guys, anokuudza chiro katuka mai vako anovatuka. Anovatuka mai vake. Andinoona varume ndozvavari. Siyai nokuda kuti mupuwe mbudzi kuti pamungaro unopiwa nhungu ukatizwa. Hati muri kunzwa? Unopiwa nhungu ukatizwa nokuti varume vanotaura zvavanoda. Zvavanotoda. Murume uyu indururani edhushu. Indururani chaiyo. Saka wafuna wedze kuti wife. Womitisirwa wedze kunzwa wanyorwa kunzi my wife. Wotomitisiwa nokuti wai my wife pafoni. Imi guys vanotobhiliviswa every day. Vanhu vanobhiliviswa every day. Esinadia. Vanobhiliviswa every day. Kumatakanana kutaitana kuti ini ndini mai, ini ndini baba. Wandiri kuti vakati tichi mukadzi wangu, chichi mukadzi changu ichi, nditi chimurume changu chiri kumatakanana tiri vana vadiki. Saka vakandiroora. Takaroorana here ivo vataitana papa namai tiri kubatakana navo. Takarogwa navo. Varume vanotaura zvakawanda guys, atidi vanhu vakapusa pano panyika. Kuti huri hakuzvagwinda zuva anogara chikudzai wani. Zuva anogara chikudzai kuti huri hakuzvagwi. Uya kutochemera kuti kukumbira kuti ndipowo mimba tizvare mwana tisile dhiu. Kukumbira kuzariswa mwana nemurume womunhu. Ndikuda mwana ndostatement rake. Guys, ndikaichimbonzwa kuti sisa vanoti kudii. What the sister is going to say. Commander Pan knows. Hello?
Yebo lange unjani? Ngiyaphila. Ne ukhuluma nosisi wa Ed. Ka Ed. Boyfriend yakho. Sorry? Oh. Boyfriend. Kwenzakalani? What's going on? Okay. Uzobe khona endlini after how long? Kwaye ngisendleleni andithi ka ngiyandlini ngizofuna ukufona. Okay, teacher wakhe nathi kumba kwathi usendleleni ukuba ku church kana kubasa andisizi usendleleni uya endlini uzosifonela mafika endlini uzochifika kufonela ashwa kumba tiyaze kusathi zvokufamba sei hanimona because ichoka lichiripoka ha kana guys chero wakaudza kuti kudina edi chero wakaudza kuti kudina edi chero wakaichira edi guys ha ne akuda ndini balance community yangu balance guys community balance exactly Joy in the midst of these problems right now I'm putting my problems family problems and she okumbira kuti swamimba futhi inde kuchihura kwetu kwimimba enza dzimwana mudiki chaichai kwaita ngo problems amba private jet na nasinga no tatochembera una very private jet unangochungo believiswa because angachita zvanenge achida alright tichimira musikana kuti afone regai nimbovhura malaini andika let us hear vakabelieviswa tinotiyetso kuonesana guys ina hapana ndokutsikirira asi nhasi ndikusadire mukadzi ndiri mukadzi remusikadzi womumba because hapana chaatadza ndisisadire mukadzi womumba ndokwandiri ikoko nokuti chihure ichi ndechemurume nemusikana uyu vari tu ndokuita chihure chavo but mukadzi atotukwa every whole day hanimona nemukadzi uyu why anenge mwana mudiki jais anenge mwana mudiki mutonza kuvhesera kuti mwana mudiki chaichai hasi musikana mwana wakumba waimbai aufa clear ndokumba musikana uyu asi musikana wamuno ndokumba regaitinzwe panone mwana mudiki pa azviziviwo timurayirewo kuti murume acheme guma nangu tinotomudza vakambobhilivhiswa fona yake vakambobhilivhiswa kumujolo kokoko muntudzo zvamakabhilivhiswa zvakaita here vakambodza kuti my wife I'm going to marry you my wife makarogwa ndikozoitani mwana kutozvirwarirwa iye wacho pati zvake she was stressed haiwa momonika iyi chero saidzi rikauya rimwe rakadini handiwana chero rikauya saidzi rakadini ndikungobira mukadzi chokwadi chakangodaka chero kuuya rimwe rakadini noti maojo ndatomawa imwe ndachikumbira kunditsemimba halokola muri sei ndaida kuti pane vakadzi varikumasinonausavo vaexplaine kuti chii chacho challenge chiri kuita kuti vatagete varume vevanhu ndikunyatsoshare chacho ndirikugara chifoloma manengetirinayo ivako ndinogona kuvadavirira hangu ndinogona kuvadavirira mashawo nokuti ndakamira hangu pakati asinogona kuvadavirira mashawo hanimona chikuita tatagetawo varume vevanhu mashawo kuti varume vacho hakuna vanhu pashapo hakuna varume vacho vashoma 1 2 ashawo asiri yanonozviaprocha varume vedu ndo vanoenda kunoaprocha vasikana handiti iye atotsvagwa munhu kutaura naye akutodiwa kudawo kudiwa handiona anopisira ngoenda saka varume vedu ava ndo are to blame but kuchema ndokwandauramba kana kuti inyaya yekuti economic situation yemujimba inyanya mazimbabwe zvanditu ndicho vanhu vashoma varume avo vashoma varume hakuna economic situation yemuzimbabwe yaita kuti vanhu vanze kuzotoita makumbondirari mumunhu so that ndibona munhu anondichenga I think chando chatafana kuziva sevakadzi at the end of the day eroda urumbano chimba kare avo vachona
kunyanya African generations let's educate ourselves. Let's empower ourselves. First, set them up in money, but set them up with this spirit to very never be able to change. If you got to empower ourselves, financially, mentally, shiny. I think you know the corona. Life is to be different. She quick to get to one up, but I'm not a shand. It didn't come from anywhere, anywhere. Like I said, then come to the when I was very much to it's because they let the heart, they move the Jawan from no. Those are you could access the issue. Okay. Inasi ndikusati kwana igura ndazofunga pakati apa ndiri kungomira pakati pemaashawo nemurume kumusaidi kwamaiguru ndokwandiri asi when it comes to mashawo and the husband ndiri pakati asi full side rangu riri kumukadzi nokuti ndiye akutopulatirwa kunzi muudze kungouya message munotongoya ndafunga kuti tabarika because audzwe nemunhu ari kunze kuti nenomudzwa kuti tabarika. Come on guys, ndisamusikana yati ndine stress mwana we kungoti murume ngobva kwaabva audzwa ndenomudza kuti ndinoda kutabarika otoya kuti ndoda kutabarika ungadza kuti stress. Thank you so much. You wouldn't empower now the knowledge that you can work hard. But after the story, the way I'm a she tells Makapinga, the way I'm a South Africa. Because the I never follow Kwamo. I didn't put into follow story it's empowering. When then she tells she's on the other. This is why the Queen's Court, she's at the everything. Let's see, very good. Russian, Russian, that is so. You look at life when it was in power financially. You look at life in a different way. I don't feel like I was to get by the manatee and the Baba and Nika or putting the corner. Tribute cookies for Puda. I know how you are, that I'm not that then power. I know that at some point you have to be in the middle situation in you, because social media. But the way we are not shoot up my way now, I'm walking the other from no. You work hard. Look at it. Thank you very much, Kola. Thank you very much, Kola. Right. Hands na Kola tifongo kuti tichita inspire empower na kuti munhu ndoshanda iso mutanga makashanda makadaiso hazvire kuti vakadzi ava kutoga vari mavishandi vanoshanda vakawanda vachifanira kudiwa. Ini guys that ndikutaura ndokamira pakati handika based on experience yekuti ndinotaura nemi vazhinji venyu kuseri handika vakawanda vacho kuseri uko tetiriko vakadzi vazhinji vandoshanda. Tine working class pano ane basa rinototyisa rinovhunduka munhu ane degree kuti iwe ndo basa raunoita here oti simili ndo basa rangu randinoita mina ndikutaridzei handika but hana rudo atsvaka kudiwa. Right, tell me guys, ina handisi kutora side remaashawo handika handisi kutora side ndikuda kuti pakati pemashawo ndinoda kumira pakati handika ngatinzwei guys. Vana vari komasiva ano vakomana 21 years anenge ave nemukadzi ndikunyepera emailai 21 years vakawanda mazano nevasina vakadzi varume. Kati tichipindurana guys tichifambirane nenyaya 21 anenge asina mukadzi 21 anenge asina mukadzi tauraika guys vanhu vari kufora toda kuti tifambe nenyaya 21 anenge asina mukadzi here 21 anenge aroora nditi anoramba mukadzi ndiani anoti aita mutora mukadzi ozvarisa mukadzi mwana oramba mukadzi handika mukadzi sara ini bvana ndiani ngati
tinoda kungotionesane but singagoni kuona sometimes sema DOZ handi ma DOZ sorry yenyu handisi kumirirai ndangomira ndikungomira side remukadzi uyu particular mukadzi but panguva inoyi ndiri pakati ma DOZ maashawo ndiri pakati handika anoramba vakadzi ava kana ainyenga mukadzi kana kuti 21 years murume arora mukadzi ane 18 years panoti 22 years musikana uyu handika mukomana uyu aona ati ndakura vave nevana kana 2 hati anoramba umwe ndiani murume asina anoramba mukadzi kana atongoramba mukadzi chiro mwana mukadzi ane 21 years achive nevana 2 achiri musikana ine handi ndiro vanenge vachitukwa vasichuma chinzimbana handizvo iye aramba uyu anogona kunoroora umwe ane 16 years muri kuona asi uyu ane 22 nevana 2 handika anororwa hatisi kuzviramba handiti but machanzi ekuti achinorogwawo nemunhu anenge asina mwana mangani tinotsvaka practical life yeupenyu cheko mangani machanzi ekuti nevana vake 2 kana 3 owana mukomana ari single mangani. Hello, Kola? Yes, Murisei. Okay. Yeah. What happened in Kenya, I just wanted to contribute because I'm also in the same situation and it's okay. To an extent, yes, but I make group no. Masha, but the truth, Abuna Mukati, as if a barrier. 99% what it is now. I no more. So, in a tournament of 2, Tirico, met Rakatos, Tirico, like a window, but in the Dico, Kuma, Jesus, but that's not the complete. Why he just goes neck around the party. Aiwa, Kola, Tera Unzwe, you are missing the point here. You are missing the whole point. Handika, hatina kuti barika niko. Tati wakachema here iwe uchirekoda kuti une murume ndiite mukadzo chitu ndimitise. Ndio pane nyaya yangu. Ndio pane nyaya yangu ka. Ndio pane nyaya yangu. Ndio saka ndati ndikumira nemukadzi mukuru because mukadzi mukuru ari mumba make andika murume ati iwawo uzere mukadzi murume wemunhu uyu wawainivana naye kuzvaudana naye kuti ramba mukadzi ndipinde ini wakamuudze kana kuti wakangoramba wakati zivi uri kwauri kusvikira maita zvamakaita kusvikira murume azvinodza mukadzi kuti ndave nemwe mukadzi uku handizve of course. Meguru havana kurambidza munhu kuti senda mukadzi umwe. Meguru vatina ndikwanisi barika ende vane right kudaro. Iwe chibuda hako unogara nemunhu wako. Onisi yangu pano nevana nokuti imba ndeyavo. Meguru havana chavakanganisa. Vakatorongedzera murume neguru varongedza murume video kwavanotaridza mapepa hembe dziri mumabhegi. Okay. Thank you very much, Kola. Tukunzwanza tisi kumunzwa. Kochi chaitika. All right. Thank you very much, Kola. Anza tisi kumunzwa. Let's hope yanozwika. Hello. Hello. Muri kumunzwa? Hello. Yes. Ndiri kunzwa vene vari kumunzwa. Izvere yekuchema inowaniwa. Kana tagopinda munhu weshe nemunhu nemurume wemunhu unenge wana munhu zvisinei not kuti ainde beliefs
The guy was not even big. Akashuka kanduto zvakati ine mukadzi wakukumba ababa ndichasiya mukadzi wangu but don't nokuda handiti so atinoguramba anomubvunza kuti hasi kudida pane maactions manje ndakazomubvunza apa yashamwari dzake ndambochema zvaita musikana uyu noti zvekuzochemesa zvangu wakatoorekodza maaudio ndichitorekodha because sisimeri unenge wana munhu ende vamudikana pachena kuti iwe uchengetedza kuti handisi kuda kuti asataura kuroorana because zvokuroora zvangu handidi. I just wanted to be safe chick muupenyu ndisingakonzeri so noise kumba kwake please yanauroti kana iye ari kuzimbabwe andikondatini naye anozondikondarira kuti ndipinda paairport kana ndakuya kuno ndopate tichitaura tifu ndomutemo watatorapanana everything was going on smoothly handiti but iye akatanga kuti handiswek out angonda kuti komunhu chii ndobva tangozo Hello? Taura ndikunzwa. Hello? Tikunzwa. Hello? Tikunzwa. Tikunzwa. Caller. Yes, we can hear you. I think network. Right. Let me try to call it back. I think network. Yeah, okay. Something. Because it's too common. Ana data rapera. Data rapera. Hanzi ndakachemaona kola ndichirekodha because asindakanga ndagara ndakaudziwa ndasingadi kurogwa ndaida kuti size chiki plus murume aingotiwo ininiwo ndine mukadzi wangu pakasvika pamwe ndoti kwai ndatakona maaction murume akungochinja mukadzi wake angochinja ndipo ndakaona kuti zvinhu zvamasamba achinja havakauchemawo havana kuzonyatsotikedzisira because yabva yakata I think network ndipo vakazochema ndofunga iringoti connecting I think iningikiri network yake hapa kuchema ndopandaramba ini guys pakuchema ndopandaramba pakuchema inzwai audio ya siwa why into njengozo ichinofaza ukuthi no she isn't feeling that kind of a person. Why? Just because there is something in your heart that you don't even know. It's why. Ngoba uzokhubazeka in the way lekuzokwazi understand. Awunankinga mawuphuma kini officially niyawazi ukuthi anginamuntu ozomnakekela than ukuthi ubuya kimi for 15 minutes every day. Nami sibuya uyangena 5 minutes khumula amateki then uyagoba then uthi sahamba. Mawunganthandi awungithandi then ayikho into futhi ezokwenza ukuthi ungithande. Ngoba ufuna nami ngibe nomntwana khona uzokwazi ukumdampasa ujike ugijime futhi kurozi. Wena into ifunayo ukuhamba uzalisa bonke abantu umosha ifeature abanye bonke abantu ugijime futhi emfazini wakho ujike futhi ubathiyele abantwana uyenza ngathi awukwazi. Handi muri kuzvinzwa guys, you hear what she said. Muri kuzvinzwa zvakutaura kuti hanzi ndakafamba ndikanzwa kuti muyadhi mako makaisiwa chinhu akapiwa chinhu namai vake yashawi rikuti uya hasi kutomboda kuti wabadika ari kuda kutobvisa mai guru. Come on guys ndakaudzwa kuti muyadhi make mune chinhu chaakapiwa namai guru namai vake chirimo imomo. Anomaona chekuti iwe uwanikwa wakasitika uri pamba chero ndakamupa chinhu hasi murume wangu you see kwatasvika guys mazvinzwira kwai ndakafamba ndikaudzwa kuti mukadzi wakapiwa chinhu namai vake chakacheregwa muyadhi chirimo handika zvino zvakuda kuitikira kwandiri nini munhu wechindevele kuti ndibve. I think it's network yangu ndiri kutodana. I think network yangu chai ndiri kutodana. Hanimaona. Saka hanti muri kuzviona kuti pane era. Guys chero muchitwa lina ndisimba but ndikuta zvikubuda ma audio ndiri kumbo analyze. Hanimaona. Muri kuona
atisvika pakutofambira murume uyu kuti anobvunzira kuti mukadzi uyu nenyaya kuti mukadzi murume aenda mukadzi wake hakuna here chakadyiswa nemukadzi wake ndopaatosvika ndiyo joyina ndiwo ungachiti kwanzi zviriko ka joyline ndiwo ungachiti zviriko ka joyline ndiwati zviriko handi wazviona ndati there's something wrong nemifoni yangu yeteseko guys mirai kufona let me restart my phone something is off nefoni yangu ndinozvaipita totora machikuti kwanzi ari right hechi murume agara ihure varume vagara muri mahure varume vagara muri mahure andinoona but it's so wrong guys kuti uda kuyepa mukadzi uyu mukadzi asitobhuda zvebarika kana wakutofambira maiguru vachona handiona kuti unonzwa kuti uzoudza murume zvokuti ndakawa kuti muyadhi mune chinhu chirimo kuchiri kuumba here kuchiri kuumba here kuchiri kuda kuti abarike kwafuda kuti maiguru vachiinde yasari. Come on guys, let's not justify zvinhu zvakaipa. Chero dai ndakakudzisa weti hanzi ndiye wako iye unowana pisimba rekufambira murume womunhu kunobvunza kuti kwaine maka yeuchiya kwai unoya 15 minutes ini ndinoya 15 minutes unoyamba kwakangokurira bhutsi wese apa pasina kana 15 minutes wopfeka bhutsi dziye woti ndakuinda handimaona saka ndo life yoda kurarama iyoyo atobvunza murume ndo life yoda kurarama iyoyo muri kuzviona zviri clear gazi kuti mukadzi murume aenda mukadzi wake but murume ngaambodzingwa aende kunogara ikoko ngaadzingwe murume aende kunogara ikoko because hatozivi zvakuita auda kutodya both side kuti uri ani who are you ngadzingwe murume ngaatore bhegi rake mabhegi ake akapfekwa aya ngaatore mabhegi ake aendi kwanza atindoya kutora mabhegi angu mangwana murume wacho but ati hatikuenda kuda kukadzi kutsvaga ari bhizi kutsvaga imba ngatikwenda anogara neuyu koda kuti zauyu sei iyo zvahashamisi guys ga hazvitomboshamisi pane mumwe hazvishamisi pane mumwe izvozvi mutambe vai odhuya zvakare ngatidzokorudze mumwe hazvishamisi paine mumwe kufona. Hello Kola. Hello Kola. Hello Kola. Kola hello. Kana ukafona kana boka nyara mai asindoshare kuzati Joan. Hello Kola. Hello sis Mel. Yes, maswera sei. Na side la kutora ina kutaka ngatipa murume ndikatorerwa murume side saka chanoda kutaura wangu nyangwa anoga comment section you understand every situation kana wakati manje zvamataura zvekuti kwanzi munhu anorwa vakomana vako norwa matwingo nyezi kugaura kusi unosiwa uni vanatu uchadiwa kudiwa unodiwa kwasa uchadiwa nemukomana mati kuti unodiwa zvako bada uzodiwa nemunhu ari single ari nemukomana wechidiki unongododiwa nevati kureya achema henyu kola chema henyu at least hamusi kuchemera henyu murume muri kuchema henyu dambudziko rakaitika chema henyu ende vanotoreva nhema ndivo vanotopa vasikana vakadzawo pawa kuzhoko kuti fona iwe handimudini chakazodai ndivo vanotovapa simba ende iyoyo tofa kugadzirisa panyaya yekuti zvakare hanzi anotora murume wangu papa ngataurei chokwadi hatidi kusara toda kupagadzisa
hakuna murume anotogwa, haisi passport license. Murume ndiyo mbwa anoenda. Okay. It's hard to me. I wish everyone understands the situation. Varume vachina vakasiwa nevakadzi veduwe vamasingo wacho. Akoneka kwapesana kurora 2 weeks masiyana nekuti zvine zvaanenge akasirwa nemukadzi wokutanga. Azviti. Beta vari kudzimba machena imwe moto zvakuti anonzwisa bati. Ndongokurudzira masha kuti respect. Kana murume asati anenge anda kumba respect bose kugwadza mukadzi nekuti kwai muntu kuda nemurume wakuspect. Ndochokwadi. Right. Akaindawo murume wenyu akaindawo akakusiyai. Muye mundiudze kuseri kokola muindudze WhatsApp tikozodzoka nayo tega timbovhurira mukana vapore. Ndokuti mupore. Alright. Kola thanks very much. Bata WhatsApp. Munoona. Katika dzisiti nyeye mura batingo blame wakadzifise pesa kuti kwadze wakadzi azotora murume yeye azodai. Sometimes varume vedu ava ndiko vanoenda guys. Chokwadi chakati as long as chivada vanhu hanoona, but sometimes zvavanoti hazvimboiti ndiye anotipucha nemakumbo ake matatu achienda kunoaprocha munhu. Musikana akambonyenga murume ndivo vanoenda kunoaprocha ndokuda bebi. Mukadzi ari kumba kwaatomboiti hagezi antonhuwa napi. Mukadzi ari kumba uko hatodi kuwirirana nehama dzangu ine handitombomuti. Ndoda kutorora mukadzi hama dzangu dzinosiyana naye singatomboiti this that there achitaura hanoona ndiye ndingachinyepa uye wakavirawo ari kuda kudiwa good night ataugwa neminonga ndoda good night anenge achida good night. Saka apara mhosva pandiani aapproacha here munhu kana kuti approach ngataure chokwadi apara mhosva ndiani apa. Approacha ndiani hasi murume raenda kutofambira kuita nguva achifamba mai mwana kutsvaga munhu pamwe achitorambwa achingofambira vanonyepa varume. Anoona varume vanonyepa. Varume ndivo vatofa kutodhova zvokuti tiudzane ndidzimwe tichitukana vakadzi chidiri pachidisangedza hazvina kutombomira zvakanaka guys. Indonasoti kana vazivana bheta kungoti mukutsirane munhu iyeye mukutsiranaye munhu guys kuti munyesa muchitukana pachenyu muchiroona muchidiri ina ndiona kuti zvine value ini. Amen. Kuti murume ndiye muntu eni makambona kana makunesana imimi vakadzi tu murume anomirawo anenge achitoenjoya vai mwana kuti ndikugwigwa. Hello kola. Ndizaichuri sei? Tinane. Ine hangu ine ndomira nemukadzi andimbomira namarwere murume wacho. Mukadzi ndiwo andomira naye mhaka yekuti mahure awa ndiwo varume vedu nemushonga dzavo. Vanonzi mashawo havanzi mahure, vanonzi mashawo. Mashawo iwawa ndiwo varume vedu nemushonga dzavo. Saka hakuna yeye murume anoenda but anoenda agadzirwa nawo vanhu avo. But kola papa marasika kola. Saka mukureva kuti varume vese vari kungogadzirwa. Munoziva kuti kune umwe chaiko murume achibuda achienda kune munhu asingatombozivi kana kugwenzere mushonga. Andapo kana nemikola ndifunga kuti vasikana vakadzi vese vanogadzirwa but mune mentality yekuti murume akabuda akaenda agadzirwa. Zvinouya ashawo zvaanga akafamba akaenda kumaprofita amene kwaakaenda akati azwa kuti murume akatyisa murume wake. Munoona kuti vanangu vachitofambira varume vevanhu. Obvious. Akanga anondobateko kwashawo. Kana anga vasina zvavanobata. Ava vanhu vanobata kana vato varume vanhu kuti chekutanga kola vari kugwadziwa. Magwadziwa kola. Ndokurwadziwa ino anditi munhu anomutorwa murume wake. Ungauza murume wangu kuti hanzi era pamukadzi wako uzonditora ndiite wechitu mukadzi akazviregerera ndo vanhu vanoda kuurayiwa kana vaya pechitu pabarika ivava. Makambotoregwa here? Makambotoregwa? Hayi ndinodonetsaona unoona ana ashawo ivava ndinozokubhoyekana singaiti kana ndanzwa munhu anonge asangana nedambudziko rakaita sei. Mukati melife memarriage yenyu kune ashawo ari kutonetsa. Ana ashawo kuzoda kugadzira varume vanhu. Hazvisi zvega SIS MELLY. Ashawo akatoona kuona kwakatotsikawo kakadzikadzika vava vakonewo.
Saka izvozvi ashora kumakanyira kagara tofambira murume wenyu tiri kugadzire. Saka makutofambawo. Saka makatizogadzira wanditi ko makagadzira kuchiuzewo zvirangu. Chimakagadzira wenyu kupi kuti angoti 2 minutes dzakagumba makachigadzira kupi chiuzewo vamwe vaingewo. Saka munenge kana magadzira vanenge vasingasaindi here vanhu kana kuti vanenge vachiita zvishoma chidzoka avo. Makagadzira. Okay. Saka murume haana kuzviona here kuti makagadzira ini nokuti pane vhidhiyo yandakaona izvi zviri kutenderera yemukadzi wakagadzira murume. Makaiona? Hamuna kuiona? Mukadzi wakagadzira murume apa agadzira murume ndokubuda mumba vachinesana ndokuenda kunogara negirlfriend kusvika abude kugirlfriend asvika kumukadzi 6 months hapana kana muviri yakamuka kana mboshanda haina asvika kumukadzi kudai mukadzi iri kumuka ndobva amanzira mukadzi akabvuma kuti ndakakugadzira. Saka aigwa nemukadzi chandonoitadza kwawakandigadzira mukadzi achiramba. Hey. Hey, ndofunga wenyu murume anenge anitonetsa wenyu. Nine. Okay, ma. Imire kwenyu asawa nambochema. Nekumba kwenyu nambochema. All right. Makangwara tisi magadzire zvakashanda. Makamungoti tipona but tipowa muvaingewo. Okay. Hey, what's noted the DOZ, my tabasa DOZ. Thank you very much. Ha, pakaipa. My guru bari muno mjoni. Bari mu comment section. No, she's not okay. Plus one man will put any problem. I could warrant for operation. She can't let me protect her. Okay. All right, sharp. Kwa ini nakona ndakatogadzira kwanzi iwo mashawa yanu ngachimunenge mchitenderera mchinda unotsvaga kugadzira varume vanhu hani mashuwa ndikola vadara ndisirini ndikola vadara kwa munenge mchitenderera mchinda unotsvaga chi kuti mugadzire vanhu uko zvataura kule right. Right. The guy teams good. Regaitins guys and they vari pairi vamwe ha nyaya dzemingiri takamirirawo asha wasati asvika kumba here SIS MELLY. Ndizinda ndamirawo ndofunga afoni
ndofunga afoni ndikuona but nyaya guys injenda kuda kutaura in terms of in conclusion ndoda ndichokudai so guys handitika whether you are in a shower we love you inini I love you all handimona ndinotoziva timu rangu kuti yes this single anyway kuti a shower it's just a word that tinoshandisa hedu kungo just kungoti show dzedu dzinake tigone kudifferentiate because kuti tigone kudi kugadzirisa bamnini wofuti bamnini ngisipa live bamnini ndiripa live makutondi disturba ndakutotitadza kuluza focus pana pane zvamuri ramba muchingosenda zvima message zvenizvo ndiripa live please taurai nake usiku andimaona saka inyaya inoda kutsara ndeyekuti guys inyaya iripo ndeyekuti hani muri kunzwa chero whether uri ashawo uri kuchemera munhu handika inini manozive timu rangu wobho timu ndinotoseka nama inototi ndizive nyaya dzeshashawo idzi mashawo angu ndoanotodudza hanimaona mashawo angu ndoanotonditaurira nyaya sedzinenge chiitika kusaidi uko saka we love yes we don't discriminate here we don't do what but inyaya kuti munochema muchirekodha maaudio iyoyo mukangoputisa maaudio ii muchirekodha tonetsana halo kola Hello, SIS MELLY, mushe muri sei? Ndiri right, mina ndiregerera voice rangu ndine flu. It's okay. Yeah, SIS MELLY ndiri kuinzwa nyaya yamuri kutaura iyi ndaitangirawo nechepakati. Asi kutaura chokwadika. Mukaona munhu akunzi ashawo kune kwaanenge abva nako bepeni. Hakuna munhu anongomuka nhasi achiti kwanzi ndasangana nababa vangu anada kutondana nawo. Anenge paine zvinoitika mukurarama zvakafana nezvino ukanditi hesinherera newo chawaonherera mangwana inini ndakazvimiririra SIS MELLY nditoriwo ashawo nditori ashawo ritori pari right pari zvino ndinotozoona kuti inini ndiri pari right because kwandakabva kwacho kana kwada kutarisa kuti zvandiri izvo zvine zvaita iwe pamarriage yandaive nayo zvakaoma ini ndakasangana nemunhu akandiudza kuti ndine mukadzi tikadanana kusvikira ndakaona kuti baba ava vane maresponsibilities eubaba ende asi munhu wekuti akauya kuno anotaura kuti kumba mukadzi azodai zvazodai zvekumba kwake handinei nazvo kunoenda handidi kusvinzwa kana akauya nemakreti mairi emazai ndongotora yangu kundoisa mumba imwe ndosiya mumotikari kana chiri chingwa ndongotora changu chebhurauni chewaiti kana dziri hena tinongonotenga kana maiguru vari kumusha dzongoiti iwe unenge uchiita zvinhu zvako uchiziva zvekuzonzi hadzi unozochema uchizodini kana wazochemawo hako haunenge wazvichemedzawo wega but hazvisi kuti munhu hadzi unofanira kuchema kana wazosiyiwa here unozochema unenge uchichemei chaunenge uchichema iwe kana uri asha ugara uchidafira nhaka dzako kuti munhu akamuka mangwana ati chande nerodhi unoziva zvekusara uchiita zviya zvemushonga zvekugadzirana hazviko zviya hazviko takazviita tikazvizama pamafirst marriage asi munhu akangoenda saka vanhu ngavasati hanzi maashawo heye munhu anozotorwa murume anenge achitoda ende anotouya achitovata pano maiguru ariko achitovata andotozwa kuti pavhiki anotouya pano izvozvi unotoda kutonotaura kumusha kuti mai vanotozviziva kuti ndiriko chasara kuti maiguru varipwe kuti kwana mainini mai voripwa maiguru zvinhu asi zvinozoita nezvokuti iye murume anozogumira pauri here kana kuti iyo iyi ichangotambika futi pana samoni ndipo paya pandati iwewo chigara wakavhura rimwe ziso rimwe rakavharika kana yatambika iwewo chiziva kuti wasara une chinhu chinokwanisa kuti kamwana kaya kaunako kainde kuchikoro kwete kugarira tindifishi nebrisket uchiti nekuti ndikubhadharirwa renji vhura ziso ungware akamuka waendawo kune mumwe unosara achikwanisa kuchengeta vana uregere kuzoramba wofamba woenda futi kune chimwe chibaba zvowobariswazve pakaipa guys pakaipa muri kuzvinzwiraka muri kunzwa vari kuyachitaura maashawo vega vakazvimiririra kuti isusu tinotorespekta ende titoripo ende tatosvika pachina chokuti mavaonaona mwenavo kwai vamweni vanozviziva kuti ndiriko mukadzi vai mwana anenge usingazikwai ndodiwa navamweni vamweni vanenge vachitoziketa gembe rese but we marriage idzi muchatijoina kumbanjira tinototaura
ende zvakaoma tinototaura mai makadini kumbeze iwo modzirwawo awo torongedzerwa kana baba vachitobva kumusha sisapo zviviri zvomufushwa zveizve changu dzamu chamaiguru ndosiyawo choendwa nacho hei yapakaipa ndaroya munde ndabata mudzera ndakadiwawo right, thank you very much Kola for being usiku tinongofonawo zvine ruremekedzo ndokumbirawo musvike kunokwaita problem kana munhu achiswa utouyawo mukausvika haufoni uchivhiringidzana nekunetsana navaiguru kuya kupedza nguva kui right, thank you very much Kola. kudaro sisimeli nekuti kwandakabva kwacho kwandakabva first marriage yo vaisagadzira sisimeli zvazvokuti anzi unozoti munhu anogadzirwa munhu anodi imi mishonga haiko takabirawo napungwe vaya vochajirwa nemakargo uchienda kuda kugadzira murume asi zvakaramba. Right, thank you very much Kola for your honesty. Thank you very much. At least tivari kunzwa tiri kunzwawo. Guys, chanoda kutaura chekuti kumbaje muchatijoinei, muchatijoina ku muchatijoina kumbanje tichadzisvuta tose. Hello Kola, kuri sei? chinongodiwapo chatinokuona sisimerika inyaya yekurespekta. Inini hamunoda kutaura ndakasimiriri ndakaroorwa murume akaenda mugara neshamwari yanga ishamwari yangu aenda tikasiyana naye ndikazowana baba vakandidawo vatida takadanana iwo zvinozitane 8 years vane mutadzi hatieneri zviguma kwavo ivo chero vachikeya roho yeubaba zvekunzi mushongazvezve hakuna kutongodanana jasi kutongodanana chakazongoipa inyaya yekuti unoswera tichagara nekuti mukadzi wake azodii kana kuti azodii tinotozviziva kana ari kokumba kune mukadzi wake tinotoziva kuti ari koiko kana auyawo kunoku ari kuno anotaurirana kana vakadetsana nemukadzi wake ina haangwadinenazatisiyaakadii Pakaipa. Hey, alright Kola, thank you very much. Guys, munyeso kuna kuti mashawo sandeza hana kana mhusha varume vachona vakatowanda mashawo akatowandisa yanyura muzienda kufanira stress kuma chi izvinyaya mujolo izvozvi mujolo hakuna chimwe mujolo zvakaoma mujolo. Hey, kwanzi isusu tinozokuva ne8 years naKola ndine 8 years nemurume womunhu nze ndakasiyawo yangu imba 8 years tichidana naizvozvi ndinongorispeta ndingofoni guys ini kandotonoona kana uri diozetika ngopeta muswe ngonyarara nokuti zvokwadi unoshamisika pano kuti munenge mumakomenzi munenge tichingosangana nemaasha wacho nevarume vedu techingopesana ivapapa munoti izvozviwo kwafather dad anenge choti hatisineri uri tiri kuti haikona anenge achitoziva yese mai mwana anenge ari muconversation achiti smell I love you ende zvichiwanda chiti I love you ikoko kwatiza kuti ndikudla nekusaidi hameni vachichibitwawo nekusaidi who cares hanomaona saka guys mukuziva kuti mashawo chakawanda ka can you see the ratio kuti mashawozi aya akatowanda mai mwana mashawo akatowanda kudarika vanhu hanomaona indoona sekuti tichakujoina kumbanje zvandikuona muchakujoina tisvutei hanomaona toregei zvemujolezvi toregei zvekudana izvi toita izvi zvekushtambaji guys ameno ari paida kumwanda kufona yotiwe varume vanoshungurudza asikana kushungurudza munhu kusvika pakuenda kunobvunziridza kuti mukadzi uyu asakadlisa murume wake here semurume ari kuya 15 minutes right. Anyway, so guys, in conclusion ngatitaurei tichidaiso handiti maona kana uri ako ashawo paitawo kana waitawo ashawo rachona chirespecta kumba handiti. Allo Kola, ndaswera sei
said, "We don't contribute to my shower." I am one of the from 2018. You are one of their showers. Then it was smelly my tea. I don't shop extended out shop of from 2018 to 2020. Then I am so that I'm kana kufonera nomukadzi wake makore efaya akadadara but ndinda azosvika pakuti mandenga achizichinje kuti tiri pride tichinodanyarume wake but munhu ukangozvini saka zvahambe zvinhu zvako zvinofamba mushe ende kutsvera uchitsvaga munhu kuti yeye uri ku and right now as I'm speaking I'm dating someone 11 anofona anodudza kuti usataura ndakanyara ndirizi andaona kuti ndiite after next broker but I respect. Saka nokufonera 11 manheru wati usataure ongosafona apo ngekuti angohwa kuti muna nimba mako. Tofuna totari video honda. Yani kakangonyara vachimbotarisa ndakanyara ndichitaura. Mumba imomo. Mumba. Mmege maripo. Anyway. But I respect her before and for him I say I'm not about this I don't know I respect. Hai kuti ndikangona munhu angodai pakundida kuti dongora kana kuti kutaura nani pavideo call. Pane pari pavideo call pamwe apa. Zvamuri kungoita izvozvo. Video call. Hey. Ya pakaipa. Kuti you just gonna call. But I respect him. I respect decision. Yes, the Bamuda. Yeah, I did that, but I do not extend it to know about children. I did it. And this area. And it asi kuzokuchengera boy here iye akarara nekuchitadza mukadzi akarara mumba make iwori one for boy. It's not like kuchengera. Kuchengera but inini ndakamupaswe kuti I respect the decision nekuti inini ndikuita se ndikudana newo nemunhu wako. Saka asasira chiti yebasha uti varume vavo ndo vanouya. Can you just imagine munhu from 2018 SIS MELLY chikagara handina kubvira ndakafonelwa amai guno svika ndazotora mandega adondirora kuti saka namba 2 ndikati handini ndarara. Saka muri kungojola muri kuhleini mari. Amen. Hama straight mabvuma yenyu. Anyway, thank you very much Tanzwa. Hama tubatsire panyaya video call apa. Ngokora munhu angodai chifoni ari kugama mwana manya unodongorera kuti mutaura nani. Kuti pakatoipa. Unoona. Right. Mamunzwa hanzi ndinotofonegwa muri moti usatauri achindiona ndiri mumba. Pamwe yeye akatoshava zvakare mukadzi achitomuti masamu. Achitoti makumbo achitadza murume wari pavideo call mai medhi makawata pasai makomana zvatinoitwa nevarume ava ka zvatinoitwa nevarume ava muri kuhwisisa anenge achitodzi tione medhi makarara pasaidi. Hey yapakaipa. Hello caller. Hello caller. Hello SIS MELLY. Yes muri sei. Zvangu vanhu vari kudanwa kunzi maashawa hapana munhu akambopikira kuti anoda kunzaro but fekti yekutongoti murume ndiye anonyenga mukadzi ndiye ari kutonyenga ashawo iyeye ari kutaurwa nezvake mwana saka haisi problem yaashawo like vakadzi varimo even mundirino munhu right now vari kutaurawo zvakasiyana siyana nekudini ngavagadzirise bheki kudzimba dzavo chii chiri kushota paiye kuti murume azobude mumba atsvage ashawo chii chiri kumboitika. Murume anogona kungobuda ake chiri pasina chiri kuitika izvozvo zvechokwadi. Asina chiri kuitika anogona kungobuda ake. Okay, Adon. Hanzi varume kutobuda mudzimba imi mutarisai kuti ndiine mhaka yei varume achibuda mumba vachienda kumaashawo zvichireva kuti madioz panenge paine chiri kushota kana kuti chiri kuitika kuti mashawo marume abude. Ini guys gatanda kubvunza nechekuti guys munhu akabuda murege abude. Chokwadi chakanaka. Chokwadi chakanaka.
zvakanaka murege yabude indati rinino zvekuchemera munhu izvi kuchemera munhu itseno andimaona musachemere munhu andimaona kuchemera munhu hazviiti kana afunga kubuda rega yabude rega yaende achadzoka zvake handana ndanofara rega yaende kunofara kana azodzoka kasina edzi bo kana adzoka nechigwere wodhisaidha kuti wodi andimaona musachemere vanhu ende stress kuzvimba bhibho guys kuzvimba musoro kuzvimba chizvimbira murume it's a no guys you must leave it you must drop it muri kunzwa varume vanenge vachitofara makabona dhoga richikudza kuti murume anotofara akuna une stress yake wakauchiwa stress kudai so yake kudai anofara singati kuti yes andimaona hamene zvavangoriso handika try to be strong guys zvorwadza mukati chimuchema wawo wega akabuda usamutaridze misodzi yako usamupe that satisfaction yekuti pasina iwe you are my whole world pasina iwe I cannot breathe pasina iwe I cannot survive don't give them that satisfaction guys hana muri kunzwa kana zvanyanya kuomesa chako chakugaidzika ndonovata hope unosiri urare uzvireke zviro zvinenge zvichiita hanimaona kana kutsvaga very nice movie watch a very nice movie kana kuuya palive totamba palive musazvitaridze varume ava kuti you are desperate zvekutodaro because they take advantage of that hanimaona tora advantage zvekuti okay saka ende makagona pamunoisana vakadzi 2 iwe negirlfriend yake anenge achitofara zvokuti do because muri kumugwira kugwigwa ende vanotozvifarira kuti ndikuita kugwigwa kava kundigwira vana hanimaona havana shame yekuti mukadzi wangu ari kundikumisa through all these things hanimaona hana shame kutofarira kuti ndikugwigwa handimazvona saka musavape dai so wishi vasikana dai marega nyaya dzekugwa nemagirlfriends evarumedzi sena inadzo sena negwa nemagirlfriends imi magirlfriends kana uchinge wabatwa namaiguru pane kuita hasho chitukirira uchidinika taura namaiguru batsai imbwa yenyu iyi imbwa yenyu iyoyi ndinoda kugadzigwa ndinoda kufixwa imbwa yenyu imi muri tu musanetsane guys imi muri tu mawa musatombonetsane regai atanai muri tu kana chito kuti mumuudzane kuti ari kuuya nguva dzakati huyai mumira murove munhu mese muri tu bayai batai munhu murove muite zvidzidzo problem ndekuti vakadzi munobva mada kunetsana muri tu kunetsana chaiko chaiko animaona kutokupa iye muri kuti uyai kupa mapuwa iye uyai zvakati kuti unyasokuita shungu dzotutukane nemunhu musahwe kushandiswa ini musabvume kushandiswa nevarume ava getopesira kola halo kola SIS MELLY mushe kanjani inini ndiri vamwe maashawo avo izvo zviri kutaura zvekunzi hanzi ana mashawo ndo vanozobuda vachinotsvaga mushonga haunganotsvagire munhu mushonga asina kubvira akupfimba varume vavo ndo vanenge vachouya kwatiri kuzotipimba tisu tineta kusimbisa rudo takusimbisa rudo inini ndichonewa ndiri kutogara naye retina mukadzi wake anogara kumusha auye uye kuno tizotobuda tichienda kubasa iye achienda kubasa todzoka tichisangana manheru musaimba ndeyani imba ndeyedu tiri tu makatsvaga imba yenyu muri tu ya apekutanga aigara kubasa like aishanda pahotel saka vaikuaccommodation zvese ipapo handiti saka takazodecida kuti titsvage imba yedu tikatotanga kutenga property kuti one SIS MELLY takamudza kuti hadii property yawagara kunani saka medhem vakauya nhasi medhem property inoenda kunani havatombouyi because tatone 1.5 tichidanana asike vachazongouya kumurume wavo kana vakauya property ndeyangu saka iye anofanwa kuzobuda utsvaga imwe anofanwa unotsvaga imwe saka iwo zvakugara nemurume uyu let's be honest pana pamina uri kumboti murume aendere kuna mukadzi wake anotoenda SIS MELLY achitodzoka kumusha vanatetengana nevamabrothers ake vanotodiziva vanotombouya kumba vanotouya SIS MELLY tichitovabikira and everything and avezimanje akudzimanda mwana but ndakamudza kuti akaenda unorora saka mutoda kuroora ya ndakamudza kuti ngaatanga aenda unorora ndetozoita mwana murosa mutite nyoro iye akuchada unorora kana azorora SIS MELLY ndo patichazoita mwana asi nyoro mutoita nyasi bosho kuti
Sorry, kune big house ukuthi very sorry but tukudana na sofa hapo. Zvakaoma saka sekuri gwandiani kuna asikana. Tisiporo mudenga kana uchizoti yoya safe sound. Arisiri kuurigwa saka ndiani nai. Ndiani? Kuna kuri wamba ndiningosati wachibate chete. Ya unengosati zvibata. Unengosati wachibate kuti murume wako anenge achikurespekta. And chingofana neizvo zvokuti anokurespekta. Ende ita mwana wonzunzuka panapa chichema chikumbira preparation. Ayo ina akuzvazvino ndakamuudza chamwana unorora ite kunyangwa akazondidhamba angondirora hapo. Ini ndinoshanda ndinokwanisa kuchengeta mwana wangu. I don't depend on him. Ndinoshandira zvekuti ndokwanisa kutobhadhara rent nekuchengeta mwana wangu ndimuendesa kuchikoro. Thank you very much, Kola. Get about the police mwana we are for let's hope so. Thank you, Kola. Hi. Hello. Hello. Hello, Smelly. Okay. Musha murise. Ndakupindura zvangu pana Kola abva kutaura uyu atanzi kana ukaona murume ahura chimbonyatsozvitarisa kuti chii chashota. Ava Kola avo I think firstly I think it's very unfortunate kuti vakadzi pakutadza kunzwirana tsitsi pachena. Saka vari kungotita yese because vakanyatsa kuona kuti vakadzi havabatsirani havana unity. Vakadzi tapindwa nemweya uya wekuchemedzana wekufarira kuona our fellow woman, your fellow woman achichema ndobva watonzwa kuti zviri kuita. Ava Kola avo vati hanzi zvoni chimbozvitarisa kuti munhu uri kushotei kana murume achinge abuda. Ndoda kungovati izvoni handino kana vakarorwa kana vasina but one day pavachazoona mwana vavo achiuya achiti mama ndiri kuhurirwa. I'm doing everything. I'm trying my best, but it's not working. Vachazonzwisisa kuti manzi avo haasiri right. Yeah, that's all I want to say because there is a lot of women vari kuvictimizwa nevarume despite all the efforts. Zvese zvavari kuzama, zvese zvavari kuita, it's not working out. Tingati handizive here, Satani, I think Satani ndiyokona manene ndokona ranyatsobatwa naSatani raari kunyatsosterek. Marriage ne-social media. Ndakati ndichifamba one day ndiri mukombi ndakaona umwe madzi vachichema. Ndikati ko indawa mama chemi. We don't know you are a stranger but I think if I can talk to you I feel better. Akatanga kunditaurira nyaya yanga aitirwa nemurume so I felt so bad. So kumanaka and to be honest handiblame varume because varume they are mean to do that. Vanochika murume anochika. Murume wese handiziva hangu kuti why but murume wese anochita but as a woman ukaona hana yako iwewe isingatyi kuti zvandoda kuita zvine this married men alright ende kana vachichita pa-this man vanopinda mukuchita vasina mwoyo wokutarisira kuti vachafuratira mhuri kana vachafuratira mukadzi kana kuti vachatadza kuchengeta vana but kwaaenda kunotorwa ndokuchadza that influence yekuti chibva waregedza newana chibva waregedza mukadzi kana kuchita nezvo. So ndokapota hamuna kuna vati hanzi chigadzirise musho zvichazoitika kune mwana wenyu madza muchazonzwisisa kuti ndashuwa Satani akamira nemakudu. Marriages and social media, the devil is anoita zvaada. Right, thank you very much Kola, thank you. Yeah. Pataura shoko ridhiku panapa hanzi pamuchazoona mwana wenyu achizoya achiti mama zviri kuitika kwandiri kumba ndipo pamuchaunderstanda kuti mukadzi hapana chanenge arakanganisa wemumba, hapana chanenge asiyirwa. Iko zvino you can't understand because zviri kuitika kune vamwe vanhu handika. Right, saka guys musikana uyu anenge handifungi kuti pane paanotifonera bheki ipapa chatoita iye afonera murume akati nema hakuna sisi wangu vanotifonera vanokufonera kunyepa hakuna ndozvitoripo
murumukadzi handifungi kuti afonera murume, hakuna munhu ngikiri wafonera, handimaona, hakuna kumbasvika asi wafonera murume wake. Ndisina airtime. Airtime gone. Ndisina airtime. Airtime gone. Right. Zvakaoma guys, nyaya yatipedza ndika chigai timboinda tinoona kuti tingaita sei. Handika tosangana zvakare guys pachikamu chechipiri chinotevera. Kana akandibata mwana uyu ndichadzoka naye, akandibata ukambeki naye zvakare tinzoti nyaya iyi iri kumbonyatsa sei. Asi guys, nyaya yekuda kuti ndichema it's a no. Hanoona musare kuti ndichemera munhu guys, kumupa power, kumupa power over you kuti ndinokuchemera ini, ndinokudi tukunya kuvanamata varume ava guys. And ivo, are they doing the same to us? Are they doing the same to us? Tikunyanya kuvanamata varume ava, tikunyanya kuvanamata zvokudaro varume ava, ndosaka tichita yese yavanoita. Kana wada kuita imi varume muri mukomesa chemunyara kuti zingata mumo zvenyu, kana mada kuita mabarike enyaya, andika please do it the right way. Do it the right way. Take the right channels dzokuita barike. Na mukadzi asingadi hadi kana zvigamuchira kuti aiwa ndinongogamuchira hangu ndikuda barika rachona mozviita, kwete zvokuti munombotanga vashungurudza vanhu vanotanga vaenda kun'anga kunobvunzirana zvisina basa sezvisipo. Anomaona, kana mada kuti abarika, do it the right way. Harirambidzwe barika ririmo chero mubhaibheri, but do it sumai maiguru motaurirana kumba kwenyu kunzeri muita barika renyu. Handiti pane kuti vamushungurudzane. Ende kana vaita vakadzi venyu ava, please controlai mashawo enyu, asafonere vana maiguru kudzimba. Ngaasatuka namaiguru nokufambira namaiguru nokuita zvinhu zvana maiguru izvi. Anomaona, itai zvechihure chenja munenge ichita muri kukona kwamunenge muri. Kana muida kumbomuudza zvekuita kwarona ashawo panapa kuti kana tave kuba hatifone hatidini, ngaudzai vanhu venyu vaita izvozvo. Kuti zvokuda kufurufusha namaiguru madhiozeti muchivafurufusha vachitaura endo vakati mashawo ataura zvaanoda. Anomaona, muchitaura zvaanoda muchidini, hazvibudi guys, hazvibudi. Ndo advesa anoda kungutaura angasi chokuchema guys dzeno, uchema chirekodha, uchemera munhu chirekodha, zvogwadza, hatirambi kuti zvinozorwadza obvious, but gwadziwa uri muchikona, gwadziwa uri muchikona muri wanu, uchichema siri kuwa uri wani. Animazviona. So guys, muve nezuva rakanaka, tisangana zvakare pachikamu chechipiri chinotevera. Handika anoda kutaura nyaya yeupenyu hwake, anoda kutaura nyaya inomurwadza anyway. Handika zvakakumakuriro ako background, please uyai mutaure kuWhatsApp kuseri titaure ndizonyaya tinotaura pano, tichionesana, tichitakurana mutoro kuti zvanga zvaita sei. Vamwe havana kupora, closure havana kuida. Saka paunouya kutaura nevamwewo unotofila zviripo. Handika it will be the starting point of your healing. Handimaona tichinzwa kuti zvakafamba use kwakura sei, zvinorwadza, zvinosuwisa nezvinochemedza. Handika uyai tinzwe tichinzwa kuti zvakafamba sei. Handika varimo masituations iwaya yakadai iwaya, uyai zvakare mutaure timanzwe kuti izvi zviri kuitika, pachibatsirikana pobatsirikana. Handika moswera bro guys, love you.